Hamlex Music. On this session, I'm telling you, not the location. Anytime is a vibration. Baby uyu papea akunshunguruza ndakamboedza ingawa ndikumbotsvaka jedza ndikamushaya ndikati nyaya ichatofepa ndingamutange sei neashachapamsoroi ndaikamkomanaisa ndaichati chemoka ini kuna paida voisi rake kutaura semunaita moyo wangu paarike ndipapa walaika msoroi ndaikamkomanaisa ndaitati chemoka ini kuna paida voisi rake kutaura semunaita moyo wangu paarike ndipapa walaika kumbata po achimtuke kunge bleki ndomuchengetedza vegetation semavechi nekuti pandomufunga ndinorowa nemheni ndakamboedza kuda kutaura nasenzeni chishuwo changu naye kutovakaimba ndokupa iyese yamunodanisa nodzimba kana ndauya ikoko musazozvimba mukomasolo ndichauya netengire mhamba pamusoroi ndaikamkomanaisa ndaitati chemoka ini kuna paida voisi rake kutaura semunaita moyo wangu paarike ndipapa walaika msoroi ndaikamkomanaisa ndaitati chemoka ini kuna paida voisi rake kutaura semunaita moyo wangu paarike ndipapa walaika kanaka kasina mabimbu panosekerera unoona tumadhimbu tanga ndiri hati asi ndazoita simpu fesi yake yakajeka kutopfura lembu mwana uyu ndombata sezai paida ndomuda abvunzai netsai handidi kumuona akatsamwa ndomushutira firimu ndafuna ozemwa pamusoroi ndaikamkomanaisa ndaitati chemoka ini kuna paida voisi rake kutaura semunaita moyo wangu paarike ndipapa walaika msoroi ndaikamkomanaisa ndaitati chemoka ini kuna paida voisi rake kutaura semunaita moyo wangu paarike ndipapa walaika kumbata po achimtuke kunge bleki ndomuchengetedza vegetation semavechi nekuti pandomufunga ndinorowa nemheni ndakamboedza kuda kutaura nasenzeni chishuwo changu naye kutovakaimba ndokupa iyese yamunodanisa nodzimba kana ndauya ikoko musazozvimba mukomasolo ndichauya netengire mhamba pamusoroi ndaikamkomanaisa ndaitati chemoka ini kuna paida voisi rake kutaura semunaita moyo wangu paarike ndipapa walaika msoroi ndaikamkomanaisa ndaitati chemoka ini kuna paida voisi rake kutaura semunaita moyo wangu paarike ndipapa walaika Hamlex Music.